chamboko chewaya manje ari kuti zvityise inzwa unzwe Mafaro, broadcasting from DC Studios on Visions FM. Zimbabwe, vana veZimbabwe. Kuti basa ranyu Mafaro Chete Promotions. Kuda kukuzivisa iwe neruno kuti kale shamwari mubasa. Azvirongwa huchi pasina nyuchi chakuya kwamuri kuburikidza neMafaro Chete Promotions vari pamwe chete neveZomgido. Unzwa iwe chinzwa mhuri yeZimbabwe kuti aita kuti zvinhu zvichiva nyore manje kwamuri. Madzidzisi muri kunzwa idzi mukangoenda pa www.zomgido.com. Apo mafreshers ega ega shasha kuunza mhanzi dzeZimbabwe online music store younzwa pachena click of the button wakufambirana nemafreshers Mafaro Chete Promotions vakabatana pamwe chete neveZomgido vamunowana pa www.zomgido.com. Hushamwari pabaza, hushamwari pakuunza mhanzi yevana veZimbabwe online. Haiwe ndatanga zvangu ndivabva michaidza kubva kuna mukoma Joseph Garagara Bama Express. Damba revidzwa icha rinonzi kuti zvityise gamba kana dzichindipawo pai. Ngoma makati Zimbabwe ziri zazipo. Mwana amai simudza mafanzi afare. Chimanji. A brand new release. Ngafari musi Friday ziri same 15 March. Runo ndakazvamburwa musi Monday nesnow ndichifamba ndichienda kubasa saka munonzwa voice racho rinenge rakaitwa ka-alteration. Musanzoti Mafaro anonoza, Mafaro anonoze mapiwa ashona chaiye mushona akashonerega. Andakazvamburwa wena nesnow ndakazvamburwa saka handikuita karecord mbichana. Saka musanzoti Mafaro akunoza pane penyoro atinoze. Baba nengoma. A brand new release. Dziri kuburwa dziri kubhisa uye upcoming artists kubva paZimbabwe. Dziri kuvavarira kuti tiite support our Zimbabwe music industry kukunzirai vakomana vatatu vari kuzimuka. Saka takabatana pamwe chete neshasha dzekutengesa mhanzi online vamunowana pa www.zomgido.com. Pinda izvozvi kana vasina chete yawanzwa vanyorera kuseri kwacho unokwanisa kunyora ubva waudza yavari kuda. Unaiwana kana unaiwana ngoma toita zvekuita sei kuMafaro Chete.
Ariega zvake achirisekenyedza guitar is bound. A brand new release. Anenge mahwahwa nazi ndapinda nekubekto nazi azhinji munoziva ndichitanganidza chitenjero katenge ndimbosandira maitiro nazi kana uchimborova sadza nenyama nazi tokurova sadza nematemba nedovi matemba nedovi wakamboisa dovi eri matemba iwe sipaki yacho yakapenga makadi vana vezimbabwe makadi zvenyu zefriday namavharo huchipasina nyuchi tiri kufamba zvedu tiri pamwe chete nevakomano vezomugidho vamunobata pa www.yezomugidho.com. Robert Robisto shasha kukunzirai mhanzi dzevana vezimbabwe online. Click of the button unenge watone latest release yako saka ndikubatise kuti tine dhiri rekuti kutenga kwamunenge maita mari yacho iri kutosvika kuvaimbi kumatisi edu ndokwa iri kutosvika saka tisikumira naiti pawandiwa achiridzvevesa remadzovero tereka kuti zvityise aupamureneri rakatakura 6 tracks kuti zichiise mukoma Joseph Garagara Mpama Express vanobuda zvavo nepambaira paground pamondoro kana chikomana bedgatsi changa chiripo zvakare chichiita kunanaira negitare anoshanda pamwe chete vakomana avo vanoshanda pamwe chete vachisimudzirana vachibatsirana yanga kendeko zvayo kusumudza vana vezimbabwe lesapota wazimusic lesapota watizi josakawo mafaro chete promotions vakabatana pamwe chete nevezomugidho www.yezomugidho.com kanenda mmenya panapa ndakwatura ukanga wakada kaubva waenda pawebsite ipapo wasecha zvako
kakashaya ti ubva wanyora kuti ndiri kuda album rakanzi kuti zichiso vanamukoma Joseph Garagani Pama Express tobatana ipapo makadai Zimbabwe tiwangu madevelopments anoitika panhepinyerenyi Visions FM kuda kuedza kusumudzana kune kokogo a brand new release. kune vanenge vambotitadza kuti bata mbichana ya refresh your systems nekuti kuti mushini wangu uri kufaya zvakanaka refresh famba pamwe chete mugoma adi kumati maya yere uya uone madamburo yere uya uone madamburo yere uya uone madamburo yere uya uone madamburo ausati wandiona ndichidambura ausati wandiona ndichidambura ausati wamuona achidambura ausati wamuona achidambura ausati wamuona achidamburwa ausati wamuona achidamburwa amusati mavaona vachidamburwa amusati mavaona vachidamburwa amusati mavaona vachidamburwa amusati mavaona vachidamburwa chaka chaini watilegera madamburo agitani bichana kuti tirusimudze madamburo simu A brand new release. panopenyero Visions FM tinoita kudambura ngoma kana usati watinzo chidambura chunini kupinda padamba revhitsva idzva kubva kuna mugoma Fred Manjela imakapfupi vari kufamba nechikwata cheorchestra ndozvo album idzva ine 6 tracks agana Japreza anodambura wakapinda mudariro ana mukoma Japreza madambura kudambura ngoma A brand new release. Brand new release. Onyarara maraba chakutengera mazino Onyarara maraba chakutengera mazino mbiri atekeshera ungekorera changa chaine watisirira madamburo agitire bichana kuti tirusimudze vano motema madamburo simu atite zvekutamba nebasa redzasipo Visions FM tokonzeresa huchi pasina nyuji mabharojeti promotions tiri kufamba zvedu pamwe chete tine shasha dzekutengesa mhanzi online vezomkito.com pamunobata pa www.zomkito.com aiwe iyo album iyo iripo izvozvi iripo click on the website ikatoka kuti nepenyero yako obva waenda kwezomkito.com aiwa satinoita ndosatinoita mugoma wangu mugoma semo zeizei ndakakutsvagai ndikatadza kukubata mugoma kutidamburira ngoma muri ikoko kusotoni zvirisi pabaza. Thank you very much.
Saka munzo mafara chidambura ndo madambura tita ngoma. Tsvaga mutereri mukomana murume mukadzi. A brand new release. Kana Jabreza wakapinda mdariro. Kudambura jete, kudambura mzo Friday, madambura. A brand new release. Jabreza, sawira mukuru, asawira, pinaitinzwe. Si, narira ngoma ya sigana, zana mkwacha tione uchidamba. Kuchurita kudambuka kubva kuno ku DZ Studios na mavharo kuramba kuchipa. Pinda mdariro tikudamburire ngoma zvako wakatera uri kumba kwako. Uri kubaza, uri mota, uri papi pauri pako paunokwanisa kubata mhepenyuro. Kufambirana nenguva, kufamba pamwe chete nevamwe mubasa rekufadza vana veZimbabwe. Kunza manzi yeZimbabwe online. Chirongwa huchi pasina nyuchima kuchunzira mafari chete promotions vakabatana nevezomgido.com. Pinda pa izomgido.com, www.izomgido.com. Au pamelo runoruwana rilipo. Tosata kuita pamishola ma-visionaries makadizenyo kusimira nebaza Machibala murika yara Zimbabwe murika yara batise muri yeZimbabwe kuti vezomgido.com kuchenera kwamuri kuita vaimbe kuZimbabwe vane chikamu chavo chavanenge vari kuwana ipapo. This is an artist-led website. Vane vaimbi vakabatana navo ipapo. Tikati ngatigadzirise tione kuti tingafambise sei tidistribute manzi tiri chega. Vakunzenga vamwe vanotyorera mari muhomwe vasingasise mari kuvaimbi. Saka www.izomgido.com yavapo. Wopinda zvakaklika bhatani zvese zvaunoda kana ma-DVD aripo zvakare. Japreza akajoina mukoma kabhuku mudariro. Album yavo ichaicho inonzi munhu wese madamburo. Dambura todambura ngoma pavisual paVisions FM. Namavharo kuramba kuchipa huchi pasina nyuchi. A brand new release. Inzwa mtinimira. Zvaita kunge dambe patakatanga mana First Street.
waikanditendera ndichakurovereka mwana nzidoro mwana vari kutenda babanzi maita banza mauya nyama yemvuo zvikanzi vabhasikoro here vakomana imi chunini ramba uripo gamba refu cg chaita rinonzi wese madamburuku vakuna vakomana okesera ndozo vakomana okesera ndozo vakatungamirwa namukoma kapfupi unonyanya kwaziva nezita rekapfupi Fredi Manjareima Pisa rokupisa moto wengoma Zimbabwe muri kudambura here tiri kudambura mbare musika Gulf Complex Zimexmo makoronyere ese madamburu Brand new release. Chikirino pa nzimbe yopa muvu asi mvura ndo msimboto wekunaka kwayo kuitirwa nyasha namwari kuti tisangane nasi muri yeZimbabwe madamba refu rinonzi machena mawife machena vakomana zichavane sounds vakatungamirwa namugoma gift kezamule aiwonozodeko album rakatakura 6 tracks ekambo kanonzi nyasha Brand new releases with Mafaro on Visions FM. releases Mafaro on Visions FM.
Chena ma white gega bakomana zishavane sounds vari kufambana ngoma gifts amole vanobuda zvavane pazishavane apo pakona apo makadiko vekuzishavane vekumberengwa mese makadiko zvenyu akakumbira nzeve dzenyu kuti ndine mazoko akanaka ekuti vemafaro chete promotions wari pamwe chete newe www.ezomgido.com shasha kukunzira imhanzi dzavana Zimbabwe online chiro vako kunzira ichironga huchi pasina nyuchi masoko akanaka naye chikiri inobva munzimbe nzimbe yobva muvhu asi kuti simboti yokuti rinake imvura aiwa makadi zvenyu makuribata mafaro chete huchi pasina nyuchi with Mafaro on Visions FM.
kwati semuri yeZimbabwe kuti kutanga svondo rinouya nozoti vazhinji nenjita interact nemi ndiri kufacebook page yedu naiga yeVisions FM. Asi kutanga svondo rinouya mune maundibata muchatroom chete chete. Ndisakwanisa kupinda pafacebook asi mune maundibata kuchatroom yedu yepaVisions FM. Vakanokudatora nemushamarari wavo munofanirwa umwe makuita log into chatroom. Developments make use of facilities atinawo kuti Facebook dzimwe dzenguva inenge ichingouya takawanda ndozopotsa message yenyu ndofanirwa kumboenda kupage iyo ndodai kana ndiri muchatroom ukangonditumira message kana request yako ndofandaibata ipapo. Saka tati hatingangotanga kungoti tamupinda muchatroom asi ndokupaiwo kanonzeka kanotice naika inga kana maroja musade pamusha mayapa manotice kuti mwedzi unopuya uyu aubuda mwana wamai otsvaga kugara. Saka musazoti mushamarari atitiza kufacebook haiwa ndendi muchatroom yedu inenge yakunyatsofaya. Kambo kari pasi kwezangu kanonzi Nyaza kubva kuna Mugoma Gift Kesa muri vekumbokupai wamatuka vari kufamba zvavo nechikwata chavo chesishava nesounds apa vanonzi Machena. Kambo kanonzi Nyaza 6 tracks vari kubata. Thank you very much Mavharo huchi pasina nyodzi ndokuzivisai kuti tane shamwari mubaza www.zomkido.com vari pamwe chete nevemafaro chete promotions vanokuunzirai mhanzi dzevana veZimbabwe dziri kupisa malatest online. Wakateera kune penyero yako Visions FM unogona kuwapinda pa www.zomkido kana dzawanzwa dzawafarira vasina ivanyorere donedza email vanokutsvagira website iyoyi inonzi Zomkido iri kusanganisira nevaimbi zvakare kuZimbabwe vatakabatana navo tikabva come together, we put our heads together. Usazoti website yamavharo haizi yamavharo ndevaimbi vekuZimbabwe takabuda kumana tokubatsirauka from this end kuti tione kuti zvamuri kuita zvingatambudzike seiko nemhuri yeZimbabwe mudiaspora. Saka kuda kuedza kusimudza neZimbabwe, let's support our music industry. Akadema neZimbabwe artist chikomana chiri kusumuka debut album chikomana chinzi Cloudy, Visendi and the Kings of Africa kamukana Joyce. Kamana kachiro pa album yavo debut album inonzi Gondo. Anzi Gondo nanjo shamwari wavo ndo kubaizana vanongochema vana vakachichairwa naGondo. Saka pane vamwe shamwari kuti unenge uchingotambiswa pafrandi vikati munzwa nyaya yaJoyce kuti vari kutaura zvipi kune zvaJoyce. A new release. Joyce mwana netsika mwana nerudo charakadenga yemoyo wangu mwana nerudo charakadenga yemoyo wangu. Chatofumira kubasa kuti ndimushandire, chatofumira kumagoba kuti ndigare naye, chatofumira kubasa kuti ndimurore. Mwana nerudo charakadenga yemoyo wangu, mwana nerudo charakadenga yemoyo wangu.
release. mwanasikana akanaka bana Joyce charakadeka yemoyo wangu Joyce wo Joyce wo Joyce wo Joyce wo Fuseo swangu latest yere all right. A brand new release. kudambura zvekudambura zviye usati wamaudza tichidambura latest yere all right. Miraneni wangu miraneni limbaneni wangu limbaneni miraneni wangu miraneni miraneni wangu miraneni wakandida chete jamiranewe wakandida chete jamiranewe mukudana na chete javimbanewe mukudana na chete javimbanewe tikadana na chete javakamusha tikawira na chete javakamusha. Yes. Brand new releases. Brand new releases. With Mafaro on Visions FM. Limbaneni wangu limbaneni limbaneni wangu limbaneni miraneni wangu miraneni miraneni wangu miraneni tikadana na chete jamiranewe ukandidao chete jamiranewe tikadana na chete javimbanewe tikawira na chete javimbanewe tikadana na chete javakamusha tikadana na chete javakamusha. Chikomana chinovofamanidzira kuti Cloud Bisende and the Kings of Africa akambo kanonzi Joyce debut album izvo ndiri kukubatisai mukati mezuva ranhasi kuti ndiri kumbira nzeve dzenyu ndine madzoko akanaka
manzi dzese dzamakunzwa panapa mukangopinda pa www.yezomkito.com. iwe kaiwe ndo pasakazara dzese ipapo vari pamwe chete nemafaro chete promotions kukunzira chirongwa huchi pasina nyuchi kuda kuti zvikurerukirei kutsvaka manzi dzaona Zimbabwe. Ekai ndikubatisei kuti this is an artist led website takanetiri kubatana nevayimbi vakasiyana-siyana kuZimbabwe ugo tikati ngationeka kuti tione kuti tingasumudzana seigo saka takakunzirai www.yezomkito.com. aizi yamavharo nekuti vanhu vazhinji vanozoti mafaro akangwarisa. aizi yamavharo asi tiri kufamba pamwe chete nevayimbi nekuti pasina mimba hapana mushamarari, pasina mushamarari vaimba vanogara pasi. saka pinda pa www.yezomkito.com wotsvaga kana vasina vanyorera email vanokutsvagira. album rakatakura 6 tracks ndatora kamwana Joyce, album yakanzi Gondo. tichimbopfundura dariro tichadzoka zvedu tichadzoka mbaimbai kumusambi uyo asombopinda pane zvimwe kachipera ikaka yakadiko Friday news zviri sei ndatimundiregererewo nhazi ndakazvamburwa nesinowo ndichifamba ndienda kubasa muse Monday. aime saka voice rakati tonhorwe mchana musadza kuti mafara akunoza handinoze bainini kana ndinoze chakanipinda kusvika mongo chaimo mubhonu maro kana chesti aiwa chesti haisi kuita zvakanaka kondati kana tani nyaya dziri kufamba zvedu nezomukito nemafaro chete pamwe chete nevisions FM tingete zvekudini zvedu fara mwana weZimbabwe fara. zivisa sipo tipamwe pamwe chete. Now, time for something a little different. Hello, ndepi ndiramboterera ka DJ mafaro akutanga ndikubata paleta. Okay, right, ciao, bye. Mafaro chete uchibazi na nyuchi kana varipo mukoma vacho. Mafaro chete uchibazi na nyuchi kana vasvika mukoma vacho. Mafaro chete uchibazi na nyuchi kana varipo mukoma vacho. DJ Mavari, DJ Mavari, DJ Mavari, DJ Mavari, DJ Mavari, DJ Mavari, yeah. Unokuwara iwe vachitepanyira varipo zvavo vaDZ Studios apa. Komane mahwari nai. Chete uchibazi na nyuchi kana varipo mukoma vacho. Mavaro chete uchibazi na nyuchi kana varipo mukoma vacho. Mavaro chete uchibazi na nyuchi kana varipo mukoma vacho. DJ Mavari, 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 yeah. Agora, tapinda mune chimwe chigamu kuredza kusandura kuona kuti vanhu vanoda zvipi. unombona mbireko jesu mukomana Danjera kuBradford muUK
nguva yakarekoderwa albhamu ineyi. Album yakanzi Hits Collection ine 13 tracks. Iwe unomurambireko Jezo. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Wakafanana seruva rekuti mangwanani rinenge rakabruma rakaita blooming nyuchi dzichimhanya rasvikirwa nezuva rosvava kana kuita dova. Upenyu hukahwo tenda Mwari zuva parinobuda neparinonyura, gore parinotanga neparinopera, izotenda Mwari. Nekuti zvimwe zvinoitika ndezvekuti unoriona richibuda asi pakuzobira waro unogona kutadza kuriona. Unamurambireko Jesu, unamurambira mukoma Nathan Jera paalbum Hits Collection recorded in Bradford muno mu UK. Tsvake pa Facebook page yavo kana uchida, kana kutipinda zvako pa www.ezomgido.com. Ngowakudza vakomana vanyorera kuti ndikudawo mukoma Jera, vanokutsagira kana makadini kuti bata. Kuzviunganidzira pfuma yepasi pano dzimwe dzenguva hazvina maturo kana uchiramba Jesu. Asi unoda kutsvaga Jesu wobva wasuma kupfuma yako, wokomborerwa, wochengetedzeka. Unoda kutsvaga Mwari, unofamba wakachengetedzeka. Album yakanzi Hits Collection 13 tracks kubva paalbum iyoyi. Tsvage kati kutsvaga manzi akuchanedza, nekuti veMafaro Chete Promotions vakabatana pamwe chete neve ezomgido.com. Kati tichikuitira izvi zviite fambe nyore, makungo klika button chete matopinda pawebsite. Dzese dzamuri kuda dzese, kana vasina vanyorerei, kana dziripo tsvake munodziwana. A brand new release.
kakakumbirwa last week asina ndakubvara chirongwa. This one is soka iri kuda remix naiga mukoma Johnny. Ndikumbira hangu kuti pa next album yenyu mutitiro remix yeSemsem neGomora. Akuti kambokakonzeresa panapa. Kuno vese vanoziva kuti kupera kwegore tinoita top 100. Kambaka kamunoda kutanga kuti kakandira mavhodzi. Kuno tikatora number 1 pa top 100. Mukoma John Pandazegi, Dear Lord, Semsem neGomora. A brand new release. Mukoma Adimaya ndi mumwe vamwe vari kukumbira kambaka last week. Enjoy this track. Makadi zenyu. A brand new release. Latest here. All right. ndatamba namo palandani baba veukama vakanditi zvinozva unongozvipuraudha uchiti wakamirira iro basa rako vana vachifa nenzara uchitadza kuenda kunosevenza kumaresidential home kunoenda vamwe basa rakati bayai vanhu ikoko hariperi. Brand new releases, Mafaro on Visions FM. Chembere padzakangonditiba
ukatanga kupenga wena pengera manager zvikanzi you have turned this residential home into a zoo, bringing one animal after the other to look after us. No. This is not acceptable. Ini ndakabva ndatarisa imwe chembere yandakafunga kuti haingangondinzwisisa wei for support ka. Chinzwa zvayakataura manje. Inzwai. Look at him. He's staring at me. He thinks I'm a piece of cake. I don't even like him. Go back to the jungle. Idiot. The manager's reply was a killer. Don't worry, my love. Today was a bad day. We could not get the right people. But I can promise you, you will not see them again. Panekuti avaudze kuti ava vanhu vatema vanhuwo vakangofanana nesu, hapana musiyano. Iye ava kuti tashayiwa vanhu. Kuitawo here. Zvikanzi namanager manje. John, come with me. I'll give you a little induction before you start to walk. Akaenda neni kune imwe chembere yainzi Nancy. Zvikanzi uyu anonzi Nancy uyu. You'll be on a one-to-one with her. You have to watch whatever she does. She has got self-harming intentions. She can cut herself with anything she can find. Ningafunze uzwangu latest here. Ndakati pakanaka. Alright. Zvikanzi naNancy, I want a cup of tea. Ndikati ndiro basa racho kai. Ndamanya ndagadzira cup of tea. And I said, here you are. Apedza kunwa tea akabva aputsa kapuya. Ndokutanga kuzvicheka nayo. Ndikati ndizvo zvandakaverenga mubhaibheri kai. Idhimoni kai. In the name of Jesus. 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 What is happening? I'm casting the demon out. Opa maonero angu. Mimi kama dati sitiri rakonzereza kamba kakakonzereza. Pamaziviro. Changati kuzodedzera kuti vote for your top 100 mukupera kwegore. Musakazana chemsemene Gomora. Akakonzereza kamba apa nepenyure Vision FM. Nazi ndikubatidzei kuti kutanga sondo rinouya. Ndozoti vazhinji nenjibatana nemizango ndiri pa Facebook page yedu Vision FM Radio. Ndinengenda muchatroom chete. Uyezo chirongwa chanhazi taane shamwari pabaza. www.ezomkito.com. Mandi dzese dzamuri kunzwa idzi chingopinda pa www.ezomkito.com unodziwana. Vazina drop an email. Kuti uri kuda semsem neGomora abva mechinzi Dear Lord. Mukoma John, mukoma Fantastic FJ label. Pa next album ga tiri kuda remix ya semsem neGomora.
Special request kubva kune vamafari chete promotions mbozvifamba nedzititendero kudza Mwari musi Friday nguva dzepana 11 am Amanda Zagonda Jesu ane hanya newe iwewe wakusumudza wakubvisa apa wakugadza apa wakuisa apa akusumudzira ane hanya newe. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Kamba karuka baba menunzi Mwari vanoziva kana age tracks yo kana vane hanya newe kana Mwari wedu ane hanya newe. Broadcasting from DC Studios on Visions FM. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Bye.
kugara ubva mukamba kanonzi Jesu ane hanya akakubvisa kushurugwi akakuisa muHarare, abva muHarare ukazopinda muLondon, wapinda muLondon ukanozogara Wolverhampton. Mwari kuburikidza nemwanakomana waJesu wane hanya neupenyu hwako. Reminder kubva kuna Sister Amanda Sagonda, album iro riri kuwanika pa www.ezomgido.com. unorwana komborerwa zvako musi Friday. Hapana nehanya neupenyu hwedu sezvakaita isho mazimbawoze. Kanoita kambaka kanoita tsvaga album ritsvaga rine 8 tracks. Chipa zvina nyozi mafaro chete promotions pamwe chete neezomgido.com. Hiki kwarimbo kama kanonzi musandisiye kubva paubva ine 80 tracks zvakare inonzi ndimwari. Musambondisiye, musandisiye Jesu, musandisiye. Pinda zvako paizomgido.com, www.ezomgido.com. Une one album iyoyi kutenda vemafaro chete promotions wakatitsvagira shamwari pabasa kuti mhanzi chaidzo dziri kuburwa paZimbabwe tibva tadziwana. Baba jangu klika batani.
Brand new releases. Brand new releases. With Mafaro on Visions FM. kumbira kuti Mwari vabate ruoko rwako kuburikidza nemwanakomana wavo Jesu Kristu. Usafamba uri wega nekuti unodhumira kana kuwira mune minzwa, asi usakumbira ishe mazimba wose kuti vafambe newe vakakubata ruoko. Unonzengeswa mune zvakaipa, miedzo inouya ichibhaunza ichienda uko. Usandiziye mukoma hiki kwarimo vaubva ndimwari ine 8 tracks. Iri kwanika Mama ndinowisirwa pasi venyika ino baba zvinorema mama mukandisiya mama ndinourewa ndega ndinasimba mama ndingaurawe zuva ranhasi pawatanga zuva ranhasi wakumbirira ishe mazimba ose here kuti ndikuda kutungamirwa nemimi wavatenda here nokukuchengeta panguva yaungu akazorora usiku usiri kuziva kuti zvii zviri kuitika zvakakupoteredza. Uzaise vane hanya newe. Mwari wangu mazimba ose ukavakumbira kuti vakubate ufambe newe, vanofamba newe havambokuziya. kupinda zvakare kwandiri kuita pabhambo na 80 tracks ndikundezi mweya mutsvene muri Mwari, moyo wangu unotambudzika asi ndinozwa kuti munondizadza nesimba. kubva pabva rimwe zita rekuti mweya mutsvene. Brand new releases. Brand new releases with Mafaro on Visions FM.
kuti ndisimbizwe ndizatsewo Release. Ndizadzei kubva kune chikwata The Gundazi rakatakura 8 tracks. Ndizadzei kuda kumbosumudzirana pakati pezondo so Friday chirongwa huchi pasina nyuchi kunzira mabrindada malatest chete kudzidzisa kuti ndakufamba pamwe chete neshamwari pabaza panzi dzese idzi ukangoti kobo chete pa www.ezomgido.com ari pamwe chete nemafaro chete promotions wako kunzira chirongwa huchi pasina nyuchi nepenyu renyu visual visions FM wari kutibata wese. Thank you very much. Chete Angela Makokova, thank you very much for tuning in. Govaraga sandienda panapa ndichaona kuti ndoita sene kuti zviro sekunyanya vangoita chuni panepenyoruzikandai wamshamarari please same negomora kavadaiwa same negomora ndabva kuirova about 2 tracks before manje so asikanzaiwa asigone regerai ndikuona kuti ndingaita zvokuita sei nekuti imimi vacho ndimi mune zvese ndimi mune yese. Stay tuned, ndichakugadzirisirai same negomora zvakare. Muri kungaiona nyaya yacho ngoma John is fantastic pa Dubai apa tiri kuda remix ya same negomora kuti yafarirwa mani manzi yafarirwa farira chikwata chegundazi paabva mumwe yamutsvene. A brand new release.
dzese dzamuri kunzwa pachirongwa panapa kupinda paezomgido.com. Shamwari kukunzirai chirongwa vari pamwe chete nemafaro chete promotions. Kukunzirai manzi online pachena chena chaunoda ngoita chete kupinda kutsvaga manzi dzako dzaunoda. Tikubatisei kuti this is an artist led naika takabatana nevayimbi vazhinji varipo pawebsite ipapa kumusha. Tikati varume isu tokwanisa kukubatsirai takadai izvi, saka musazoti mafaro ari kutengesa manzi online. Mkoma badi chatuge. Father, we worship you. Ipa praise and worship it. Kudza Mwari zvedu musi Friday. Kuche pasina nyote. We worship you, Jesus. Yes, we do. We worship. Kubaba uba muzika rashe. Yakatakura 80 tracks sakare. Worship you, Jesus. Arurekerera pameka muzita ra Jesu. Yes, we do. Amo, we worship you, Jesus. We worship. A brand new release. Yes, we do. We worship. Hallelujah. We worship. We worship you. Yes, we worship. Yes, we worship. We worship. We worship. Let every knee bow down and every hand be raised in worship. The Lord our God. Let every knee bow down and every hand be raised in worship. The Lord our God. Yeah, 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 yeah. Worship. Hallelujah, we worship, Lord. We worship. We worship. We worship. A brand new release. Chiri kuuya kwamuri kuburikidza nemaisasai asvika nepastudio DZ Studios kuno South East of England. Kuna mafaro zita rebasa chirongo huchi pasina nyuchi chamuri kunzirwa nemafaro chete promotions vari pamwe chete neEzomgido vamunobata pa www.ezomgido.com.
shamwari mukutengesa mhanzi dzemvana vezimbabwe online. Tingete seiko zvedu musi Friday makalima Zimbabwe dzivisa vamwe dzivisa zipo mukoma muchatuki kama kananzi we worship you God, we worship Jesus. Kubaba mumuzita ra Jesu, He's worthy to be worshipped. Kuna vari kurwara veze pfugama una mate komborerwa zvako nhasi uno, komborerwa zuva rega rega misi yese nenguva. Brand new release. Kandi kubatisa hama yangu kuti kunamata kunotapira ngetsvigiri chemwe shuga mwe huchi. Todaredza Prince, Pastor Prince Mafukidze kama vanozidai madhora kubva pabwa praise outcome is my season. Iwe zinzira zako tofamba nengoma dzichangoporwa dziri kubhiza akutenda vezomukito.com pamwe chete nomafaro chete promotions kuinzira chirongo huchi pasina nyuzi manzi itsva dzichangoburwa at the click of your button. A brand new release. Daima Torah. Brand new releases with Mafaro on Visions FM.
washe Pastor Prince Mafukidze album Praise Outcome my season. Dai matora mapera moyo wangu munyika mu maropa yenyu moyo wangu ngakachena chena kuti anditumire vangu mamepo tumira vangu mawinds anzo kanditumira mawinds anoita kuti kaiti isumuke saka chawagona hapana panapa zvaitika panapa ndiri kuchinjiswa kapu panapa nevateereri mukaenda ku Visions FM radio Facebook page pedu ndiri kuita vateereri panapa vari kurikwesa mukoma fantastic saka nekuti mhepo yedu ndeyevanhu mhepo ndeyevateereri toita zviro zviri kunyanya zviri kuitika panapa. Tete Angela Makokova ndamukoma Admaya akomanaga amboterega ndise zimuti munzeve zvinoita zvekunyora chaiko ndikandovhara maziso here manje handizoona zvandiri kuita saka dziyo mbiri dziri kuteerera panapa marequest kanzokanda zvako request yako zvagare kuti ukuda kapi tokurovera musi Friday ndosatinoita saka album ramukoma raprince mwana mambo mukoma kanoti Tete Angela Makokova mukoma Admaya Rovere Depression from the album Theology. I'm come out John Fantastic. A brand new release. Sekuda kwenye kunyanya. Another depression kwa album Theology. Mukoma FJ label. Problem kwenye yajo indungo konguruza kuita kudambura madambura ngoma. Vatereri ndo vari kurequesta. Pamunyi Mwari akuitire zvakanaka mukoma John. Kamba kana ndi depression. Visual and visionaries pa Visions FM. Kana chiremba ingataura. Zoranga ngariro urarame. Ifungwa dzinokutambudza. Woita kunge wakaroiwa. Kutambudza saka ndouya kwamuri Baba Mwari wangu mundiporese ndapfugama kwamuri Mambo Ishe wangu mundizorodzewo Oh Dielo remember me Oh Dielo Oh dear Lord, remember me. Latest year, Ningafunze uswangu. Latest year. Alright. Nemiwa amatangu sekutenda. Kana ndotambura mundibatsire. Nemiwa amatangu zafanyika. Kana ndoshaiwa mundibatsire. Musandisiyani chitambura. Mukandifuratira makonewa. Pfungwa dzangu dzinovhiringika. Ndoita kunge ndakaroiwa. Iri nhamo inonditambudza. Dzimwe nguva chandinoda kuguta. Nzara ikauya ndinoyuwira. Dzimwe nguva chandinoda kufara. Mukandichemedza makonewa. Dzimwe nguva chandinoda kushanda. Mukanishandisa makonewa. Dzimwe nguva chandinoda kufunda. Kana ndoshaiwa mundibatsire. Dzimwe nguva chandinoda imari. Yandinoti onde yangu. Mafaro, broadcasting from DC Studios on Visions FM. Pfungwa dzangu dzinovhiringika. Ndoita kunge ndakaroiwa. Oh Dielo, remember
muri kundiona kuonda kudai ziya kuzi kuti ndakaroihwa ndapara nedepression stress dzega zvinhu zvese hazvisi kufamba diaspora yaoma asi isho mazimbabwe ose anotambanudza maoko kuti huya zvako nezvese zvakakuremera ichakutakurira madambudziko ako ezve yakandinyephera achitiyeka nerudo baba namai Brand new releases with Mafaro on Visions FM. baba namai vakati bachene garai mose vana muchengetane ini ndokutanga kumushandira maoko kupera ndichimushandira ndaisaziva zviri pamoyo aivavarira pfuma yandinayo ndaisaziva zviri pamoyo mwana wenyu amaigoronyera tarisai muone agarika tarisai muone zvinoitika musi wefriday chete kubva nanguva dza10 kusvika na1 kana kuti na2 o'clock zvinongodhipenda nokuti mhepo iri kubvubvuta ichienda kupi chirongwa huti pasina nyuchi kukuigirai malatest releases zvichangopurwa upcoming artists kubva pazimbabwe chirongwa chamuri kupiwa neMafaro chete promotions vari pamwe chete nezomukito.com kungorova bhatani www.zomukito.com wapinda pamusha unwe mhanzi kuda kuedza kukunzira mhanzi dzichangopurwa pedyo nemi mudiaspora vazhinji vakanga vari kuchema vakati manje zvino mhanzi todziwana kupi ko tiri kuno kuzvedu kure ange tiri kucuba chaiko tiri kuda mhanzi dzezimbabwe zvino kuti ndipostirwe pazimbabwe kuya kucuba dzinotora gore tikachibatana nevayimbi vakati one day this is an artist led website nevezomukito.com tiri kungofacilitata chete asi all the proceeds will go back to the Zimbabwean artists zvichienderana nemhanzi dzavo dzinenge dzatengwa pawebsite ipapapa changekateko zvayo kuda kusimudza vana Zimbabwe ndo zvatinogona izvozvo vana Mafaro pavisual love Visions FM chizivisai vamwe kuchemera nguva yangu Looking for a new kind of bank? A world-class bank with innovative products and quality customer service. A bank with plans to expand across Rwanda as it has expanded across the region. A bank that offers a regional ATM network. A bank with a vision to be the best in the region. Well, look no further, because the bank you're looking for is called KCB. Have it all in small, all new Picanto. The choices that we make to get the things that we need can leave us lost or in a bit of a fix sometimes. When you need help, it's only a phone call away. Go to www.mdnam.com on your cell phone for any business contact. After all, life is for living hassle-free, and with Mobile Directory, Namibia is at your fingertips. pamsorapo paubva mutonapo paMidlands nakaWest Midlands wakumbira zvakare andindirovereko kumawere you don't need 5 O levels kuziva kuti varume vaviri they cannot have a child bari mumwe acho ari murume mumwe acho ari mukadzi kubva pasemaalbum kumawere zasi mukoma John fantastic vadominata pachirongwa kuburikidza nevateereri isi tinongoita zvinoda vateereri
ndosaka tiripo kambo kanonzi kumawere. A brand new release. Maria Gazika Mono, Nambananito again, Agamupao, Basira Gamupanira, Maria Gazika Mono, Nambananito again, Agamupao, Basira Gamupanira, Uti Amude, Amude, Agomushandira, Uti Amude, Amude, Agomuchengeta, Uti Amude, Amude, Agomuchenesa, Uti Amude, Amude, Ave Agavimbika. Akatarisa muno wakazika Maria no Shidenga ngochaniza panepiko. Akatarisa muno wakazika Maria no Shidenga ngochani mwana waniko. Mafaro, broadcasting from DC Studios on Visions FM.
vangochani apa magonaka baba magorokoto tinovimba nemi magara mangochani apa magonaka baba magorokoto tinodada nemi magara mangochani vamwenda vamwevo baba magorokoto tinovimba nemi magara mangochani zvimwende zvimwevo baba magorokoto tinovimba nemi magara mangochani apa magonaka baba magorokoto tinodada nemi magatsika madziro regaunzwe mashura ndakasangana nawo kueurope. Ini semudzidzisi pachikoro chavachena musi wokuvhurwa kwezvikoro ka zvikanzi naprincipal, I have two announcements to make. The first one, our year 11 student George is no longer a he but a she, and his new name is Natasha, and he prefers to be called Tasha. As you shall see, he now has some female features, as he has gone through some form of surgery to change from being a boy into a girl. You will also notice that his voice has changed too. He now has a female voice, and he throws away his waist when walking just like another woman. As teachers, therefore, we have an obligation to protect this new Natasha from being bullied by other students. Dambudziko ratakazosangana naro manje nderekuti vamwe vana vanga vakumuti ish kubvira kakuti a man who behaves like a woman and who has artificially acquired female features. Ndiwo anonzi my human rights. Asika hama vadikani tisakangamwa kuti Mwari vakasika murume vakasika mukadzi, hapana ane kodzero yokusandura izvozvo. Hazvinei kuti wabhoikana zvakadini kuva murume. You cannot change God's order. This is wicked. Right. The second announcement. We have a new year 9 student who has 2 male parents. Ndikati, my apologies, sir. I think I didn't get you right. Did you say a child who has 2 male parents? Shikanzina principal. Absolutely. You got me right, John. The boy doesn't have a biological mother, but one of his male parents happens to be the mother. Ndikati chirudzi pasina sugar. You do not need 5 O levels to understand that 2 men cannot have a child. Zikanzina principal. Listen, John. These are gays. They used one of their female friends as a surrogate mother. You are a biologist, John. You should know that such a child does not have the genetic material of that surrogate mother. It is their right, John, and it's very legal here. You cannot question that, lest you open a Pandora's box and rot in jail. I pleaded with the principal to answer my last question. Of the 2 men said, whose surname appears on the birth certificate of the child? The principal replied, both surnames. Ini ndakanzi ndinyarare, ndikanyarara. Asika mwana uyu akava nenguva yachimbetu pachikoro. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Kosei kuna masene maviri evarume chete. Mubvunzo wechipiri. My mom's mother is my granny. Do you have one? I have cousins and nephews. Where are yours? Mubvunzo wechitatu. Pamaparents ako varume vaviri ava. Amai ndiani?
Babandian, Amandian, Babandian. Regai zangu ndinyarare. Nokuti vamwe venyu munoti Mr. Fantastic is a controversial gospel singer. But don't forget that you cannot separate a prophet from his social background. We cannot separate our social life from our Christian life. This is reversing the order of God. Marriage was instituted by God between a male and a female. Kwete matakana na atawa kuona kuno. Vakatochinja the definition of marriage. And it's now between partners. And that is between a male and a female. We are offending gays. The guys zvangu nditaure nokuti kwedu kune order. Nyangwe muapostle Paul akavaramba varume vakadai. Varume vakanga vachichiva vamwe varume for the same reason. Kambo kanonzi kumawere kubva album Delo Yamkoma John Fantastic Mutoko. Of Judah. There's a bit of a debate going on, eh? My punishment against Mukafanisa kuenda pa Vision FM Radio Facebook. And he has not kept his command. Dzika nayo pane debate iri kupinda ipapa pakona vari kuda kupinda debate racho irori iri zvabuda pakambokanaka. With the same young woman. Pinda tione kuti pane yanga tikabatsirane sei. If God showed his rod, Zakaoma Mukoma John Fantastic Mutoko Papa album Delo. Anger will you show to a man. Izikungurutsa ngoma dzakarwa nevana Zimbabwe. Zamuri kukwanisa kuwana pa www.smgiga.com. Vari kufamba pamwe chete nemafaro chete promotions. Munzira imhanzi dzevana veZimbabwe. Makafarira ibva mapinda pa website ipapapa kana vazina vanyorerei vakutsvagirei. Ishe Jesu tinotsvaka nyasha pamberi penyu Jesu. Tinotsvaka nhasi mainstrumental nhasi tichakaro vashaya nhasi kuti tigone kuita chirongwa ndofunga tichamumira zvedu nhasi mainstrumental upenyu unofadza chikomana kudzinya kudya paalbum shumba yedenga mudhuze nemi tigone kusimudzira meso rwakara paalbum itsvaitsva iri kupfiza muri Mwari nekuti rubatsiro rwedu runobva kwamuri Mwari. Tibatsirei Mwari, tibatsirei vakarurama, tibatsirei mutsvene, tibatsirei Jesu. Pay
release. Obama yakanzi shimba yedenga chikomana kudzinya kudya iswedeze padhuze nemisho masimba woze chokachinja musambo tinobva kuti dzechitendero tinorova dzine magitare togorova dzine ngoma nehosho dzese idzinda ndikubatise kuti dziri kuwanika pa www.yezomgito.com vari pamwe chete nemavharo chete promotions vari kukunzira chirongwa chino huchi pasina nyoje vakamurovera Jesu mwana wa Mwari derugare watokangana derugare watokangana iko chikomokare kokotema yomusha Naita pa album CD yakanzi Rugare in 8 tracks komana chinomudani kwa Mrambinda uko chinonzi Manuel Mboko and ZCC Mrambinda kwaya kambo kanonzi Rugare ndikanzwa pa huchi pasina nyoje dzichangoburwa dziri kubvisa
Otokanganwa Ngotenga bachi Otokanganwa Ngotenga bachi Otokanganwa Thank you very much muri pachirongo huchi pasina nyuchi namavharo vakambokunzirwa nemavhoucher promotions vari pamwe chete neshasha dzekukunzira manzi online www.yezomukito.com. manzi dzese dzamuri kunzwa pachirongo panapa kungopinda ipapo chete unosangana nadzo. pane maspecial offer zakare munokuzvionera wapinda wega pawebsite kubatisai kuti this is an artist led website. takange tiri mushishi rekuronga tichibatana nevaimba vari pazimbabwe kuona kuti tingawabatsirewo sei on their own side seso isi tiri kuno kumadiasporians. tendai mwari nekuti tinoda kusimudzana mwari azotiitirawo zvakanaka. aitire visions fm zvakanaka vashamarari nemaadministrators vese kana kune zvavo vakateerera vanofunga kuti they can stay a few hours minimum of 3 hours dzekuti zvako unenge wakangopombonoka kana kunzwa kuti ungangoda kuzavaza zvako sezvati kuita panhepe nyoro tibate kusere tibate kuzeri tinogadzirisana tiona kuti ndeizvi tingete sei. Zinoshamisa zvinokachamata aiwa ngatirekani vanongoita kumusana zviito zvake chikwata chiri ZCC ichi chakunzi Mandadzaka Bright Stars kutaura kwake pamukani zvinoshamisa chikomana chiri kupinda mudare chinonzi Taurai Maruta pane vamwe handichina chimiro inini ndodzokera shure dai ndisinaye kambo kari kubva paalbum inonzi Mwari vanodhine 6 tracks izvo zvakangoma yacho makadii zvenyu mavisionaries zvinokachamata aiwa zvinoshamisa zviito zvake mwana wako kutenda kwake kutaura kwake mafambiro ake namaitiro pane vamwe handichina chimiro inini ndodzokera shure dai ndisinaye kereke chaizonda chemaze kuti umuti ule wakamakafa okudaka ndakuranga kuzvionera ininiwo Brand new releases with Mafaro on Visions FM. kereke chaizonda chemaze kuti umuti ule wakamakafa okudaka ndakuranga kuzvionera ininiwo etumiesizoteto
zose ndizo zvakafanira Mwari. Zandaona, zviito zvako zvinoshamisa. Rimwe zuva ndakaiona izvi zvanyanya, ndadini ndatsvaka iye mubatsiri, ndikawanira vanhu vangu kuna vagorosi. Vhesi yacho 19 ine dzidziso iyi, vandateerai vabereki venyu, pazvinhu zvose ndizvo zvakafanira Mwari. Zandaona, zviito zvako mwana wangu zvinoshamisa. Vanakomana vangu veunga dzidziso iyi, moyo wako ngauchengete murayiro, nekuti zvichakuwedzera mazuva mazhinji nemakore eupenyu nerugare. Zvireva vhesi 1 kusvika 11. Zviito zvako mwana wangu zvinoshamisa. Zandaona, zviito zvako mwana wangu zvinoshamisa. Vanakomana vangu veunga dzidziso iyi, moyo wako ngauchengete murayiro, nekuti zvichakuwedzera mazuva mazhinji nemakore eupenyu nerugare. Zvireva vhesi 1 kusvika 11. Zviito zvako mwana wangu zvinoshamisa. Zandaona, zviito zvako mwana wangu zvinoshamisa. Musatuke, musavarove zvakanyanya, vana ndevamwari, rangai munazve, munaiye Kristu Jesu kuti muwane rugare. Zeni nhasi tarire nderave ngoma, naye Metinu. Zviito zvako mwana wangu zvinoshamisa. Zandaona, zviito zvako mwana wangu zvinoshamisa. Musatuke, musavarove zvakanyanya, vana ndevamwari, rangai munazve, munaiye Kristu Jesu kuti muwane rugare. Zeni nhasi tarire nderave ngoma, naye Metinu. Zviito zvako mwana wangu zvinoshamisa. Aiwa toro vengoma vakomana, aiwa toro vengoma vakomana, aiwa toro vengoma vakomana, Toro vengo, aiwa toro vengoma vakomana, aiwa toro vengoma vakomana, aiwa toro vengoma vakomana, aiwa tota vengoma vakomana, aiwa tota vengoma vakomana, aiwa tota vengoma vakomana, uye muone, aiwa uye muone vakomana, uye muone, aiwa uye muone vakomana, mana dadisa, aiwa mana dadisa vakomana, mana dadisa, aiwa mana dadisa vakomana, tawa dadisa, aiwa tawa dadisa vakomana, chama dadisa, aiwa chama dadisa vakomana, chama dadisa, aiwa chama dadisa vakomana, chala dadisa, aiwa chala dadisa vakomana, chala dadisa, aiwa chala kambo dadisa kanozvishamisa kubva kuna dadisa vakomana, komana taura maruta nezttc mande dzaka bright stars toro vengo, apo murasasa 6 tracks muri kuimba pachirongo kuti pasina nyuchi namavharo kuda kumboti friday yachona ichovheke siridza vamwe nezvine penyuro icheni mavisionaries vakomana uye muone, aiwa uye muone vakomana, uye muone, aiwa uye muone vakomana, toro vengo, aiwa toro vengoma vakomana, tota vengo, aiwa tota vengoma vakomana, toro vengo, aiwa toro vengoma vakomana. Tinozoonana, tinozoonana kudenga takunda. Tinozoonana
tozoonana kudenga kana takunda nyika nyaya yeruponeso ndositira ndabata ndiri kutora zvangu trek yakanzikana takunda rakatakura 8 trek dzakaribva kune kuwadzana MCU kwaya kana takunda wadikano tozoonana kudenga kune unenge wakunda zvavo Jerusalema muziva wangu muziva wakanaka ndiwa ndikuvavarira kuti ndizosvika ndapedza mabasa ndinonda kwauri ndinonda kwauri ndinondichaona riniko uyo mucha wangu une dzimba dzakanaka Guru wangu maichitiza ndinoziva kuti ndinokuitirai zvakanaka dzakadai idzi varitengo pawarren park apo pagomo apo muri zvenyu opposite Heroes ega kambo kari kubva kuwadzana MCU kwaya kana takunda kubva pabvamu nguva yeruponezo ine 8 tracks
komborerwa zvako itiko zvakanaka musi Friday. Nguva dziri kungwaira dziri kunanaira nguva dzepana 20 minutes after 12 ku UK TZ Studios uchikasina nyoji dziri muri kunzirwa nemafarisheri promotions vari pamwe chete www.sonukito.com manzi dzevana veZimbabwe online pachena chena zvisina mawira mombe ndikupinda zvako pawebsite ipapo zvinongera zvako dzaunoda ndikubatisa kuti ndiri kukuzivisai kuti this is an artist-led website kuti mafara anotengesa mhanzi anditengese mhanzi bai ndikutobatsira vaimbi kuti mimutenge aya kamupenyu wako zvichakubatsira kamupenyu wako zvichakubatsira kamupenyu wako zvichakubatsira kamupenyu wako zvichakubatsira kamupenyu wako ngativimbike album CD ne11 tracks zvichakubatsira madzidzi vazhe ndochikwada kamanzi chakubatsireko zvinomonyanya vamwe so ukangodhikinura vamwe kudyisa vamwe sadza kuti zuva rega rega utomboshaya munhu unotaura nezvake zvinokubatsira izvo. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Thank you very much. Visions FM muna Mafaro kuchipasina nyuji Mafaro chile promotions vari pamwe chete na www.sonukito.com Maketenjira chirongo huti pasina nyuji ulujo singela nyozi Nyozi kungotaura vamwe kana kuti zvekuti pabatwa nevamwe unoda kubatawo kuitira godo kutumira vamwe mamhepo rega mukoma kabvupa zotanzi ukanditumira mamhepo anoita kuti kaiti isimuke vadzidzi vache muupenyu mako zvichakubatsira igo gambo kari kubva pasiji rakanzi ngativimbike
wako sichakubatsirei muupenyu wako sichakubatsirei Brand new releases. Brand new releases. With Mafaro on Visions FM. muupenyu wako sichakubatsirei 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 mwanako muupenyu wako sichakubatsirei denga batsirai unoziva kuti vazhinji vanoitirwa zvakanaka saka zvinoita chirongwa chinoita chibuda muzimbabwe inge zvikotenderera tasvika uko tadzoka tasvika uko tadzoka kwachirumhanzi tinosvika chimanimani tinosvika marusate mezomu muvhengere mese mutinosvika asiko tikugwero tinosvika kuchivu tinosvika saka vaimbe vezimbabwe tavaunza pachirongwa tichibatsirana neve www.zomgido.com haiwa unofereko zvako Mafaro mwena CD tendrexi kukunda kwavatendi kuna vanoda zvawo dzakaita dzechipostori unokomborerwa ufunge zvako patendrexi ipapa ndinovimba kuti haushaye mpiri kana nhatu kana dzese tikomborerwa zvako makadiko zvenyu mumeze meze mukutibata. Let's continue to spread the word about this station vision in my visionaries. Dambudziko waoshaya kana kutraisa hama dzipedzo unoda kutarisa kumuzoro kumbirira denga kuti denga ribatsire denga
chivaupa mirorere mafaro mwena ukacherwa noguma ukati fare tindike aikona zvekufara zvekukokotedza joy kuita kukokotedza joy kusvika yapera aiwa pana pachinogumira asi isisi mtiso chete ndisi tinobvumidzwa kusanganisa mafaro nebasa imi kaimi vakaoma kudaira kwangu kuti muri kuitirwa zvakanaka nechirongwa mufunge zvemuchifamba mbichana kupinda mudenja zone Wewe unaniko mimi nina Yesu wewe unaniko wewe ama yangu ndati ama mimi nina Yesu wewe unaniko wewe ama yangu ndati Brand new release. Jehovha vakaburagwa mitsaitsva inozipindirai ndo pandatora kamboka nemnzi unaniko iwewe unindira jesu ko iwe unani iwe havasi kumira Brand new release. album rakatakura 8 tracks imika iwe inozokuva www.smkito.com unovaziwana ipapo vaveya kongoklika button chete
pandinofamba pese ndina Jesu anondichengeta. Pandiri panapa mustudio ndinaisho mazimba usari kunditungamirira. Wakativa Jehovha unaniga. Mafaro, broadcasting from DC Studios on Visions FM. Friday wega kana 10 kana 1 kana kuti kusvika 2 o'clock kuti pasina nyodzi kwakari chiri promotions namasimba Jehova ndiko kachapakaita kambuketo kokupedzesera muchikamu chino chokumbira izvo mazimba odzauya nemazimba ogodi apostolic Westgate kereke panobuda pa Westgate apo pakona apo apostolic pa Westgate uya nemasimba Jehova kambo kari kubva pasidi rakati Tsedenga volume 1 rakatakura 80 tracks zakare kana ndakangobatisa kuti azviite kuti ndirove 80 tracks dzese dzewanadisi azviropedzera zvakudhina naika asi kuti zvinzwire wega akatsvaga ubva muracho unokomborerwa ibe blessed vese vari kutibata. Thank you very much. Muna Mafaro Desert Studios South East of England kunze kwakati kwinzi kuita kunge kwakatunzinya kumbosekerera nekutonhora nakubatisaiwo zangu ndikati ndakazvamburwa nesinomuzi mande saka voice rangu ndakaita ka cold atinza kuti Mafaro nhasi ari kunoza kutaura nomumunhu manose brigade
kurova nhongonya nokuziva kuti kana tapinda musambuka tarova kumwe kwese kuti tatenderera kubva panguva inei kusvika na 2 o'clock zvirikufamba nechirongwa unilojosingela nyozi malatest chete upcoming adzisi kupinda kwandaita paubhamba yakanziri kuvhudhe vakomana vanofamba nezita rekuti haina zita zemapere mutaundi mapere akaenda hwedza ndatora zangu kamba kanonzi chidzidzo cherudo kudzidzirana murudo umo murudo mumalava itisi kuzvimbiswa nerudo muri wawiri yowa wamanagamba A brand new release. Release. vanodzidzirana pamuchato kuti munhamo mukushaya mukurwara nchange ndinewe ekuti vanhu vanenge vachisati waziwana zvakanyatsonakanaka kuona kuti 2, 3, 4 months down the ladder 1 year vakera zvega zvega kuti pamune makurova nezvibhakiro chimbofungai masoko amakanga muri kutaurirana ndosaka chikomana anzani kuti josephat manje akazoti this time aulume daita isodzokera kuti undipimbe futi kana ndaimbofuda iwewe kufara dziri nevanoda kufara zvavo musefriday pachirongo huchi masina nyuchi kutenda www.josomukito.com kungopinda mhando dzedu dziripo idzi vari kufamba pamwe chete mafaro chete promotions watezara matakura murora atezara vatakura mudzukuru wakabereka murora wakamboenzwa iri nyaya yatezara wakabereka murora kumusana wabereka muzukuru A brand new release.
kune vanoda zvakupinda pane debate riri kufamba pafacebook Visions FM radio. Malingi yandaisa muchiriko ndichikubatisai kuti ndikupinda pane venyoro kadzika naye kuzasi uko pane nyaya yatsviriridza pane venyoro. Chiri kufunga kuti ameno kuti zvinotenderwa here tiri pachirongwa chiye chemuswe Thursday kuwana 6 talking point ndingakwanise kuzomboipinza here nyaya iyoyi tine vadare ameno. Ndikufunga kwangu ndikufunga kuti pamwe ingabatsiri vanhu zvakanyanya pa Facebook Visions FM radio dzika nayo thread yacho iyoyo pamwe nyaya yatsviriridza ipapo tinogona kuita work around tonyatsoona kuti zvine kubatsira vanhu here kuti tiiunze pane penyoro musi china wega wega kufana 6 pane chirongwa chicha chinonzi talking point kugadzirisa kuti zinyatsokubatana muchimuze. Vakomana veHaina Stars mapere mutaundi mabhamu inonzi rikuvhute chidzidzo charudo makasidzirana kozvipakira zvazveigo mumba menyima mama. Latest here. All right. Msoro chete handi na msoro chete msoro kutipakirwa zvangu vana Zimbabwe amene mimukuri muitiro sei yakatakura 6 tracks album iyoyi kupinda zako pa www.ezomukito.com unobva wasangana nayo album iyoyi. Ari kufamba pamwe chete nemafaro chete promotions kukuidzira chirongwa huchi pasina nyuchi mabhirendadha malatest owanika paintaneti. This website is artist lady takangozosvika kungozoisa icing on the cake pati vaimbi veZimbabwe takabatana navo tikauta kumana tikukurongerai zvakadai izvi munozoona sei vakati aiwa haina kuipa. Saka website inonzi www.ezomukito.com pamunokwanisa kuwana mhanzi dzese dzavana Zimbabwe dzamunenge manzwa pachirongwa panapa dzisipo. Nyorai, drop an email, tinodzitsvaga. Vaimbi veZimbabwe vari kutenda zvikuru nekutenga kwamuri kuita mhanzi pawebsite iyoyi. Brand new release. Album rinonzi rikuvhute vakomana vaHaina Stars.
release. Kufambira pamberi nechirongwa ndiri kupinda pamba muchaicha yakanzisa izvozvo mugwazha chikomana chakaberekerwa kumazvingo chikazokurira mudhorobheni. Ndakazomunhongera zvangu pakuwadzana extension apo pasnake park apo muchapaziva here muchienda nebrower road mopfuura pakuwadzana dziva resekwa iri kuright side kwenyu, kuwadzana iri kuleft side, mangopfuura kabridge ako mubva masvika pasnake park papaki yenyoka. Kuwadzana extension chikomana ovhiya sofasenjo mutani nevakomana vesungano express paupa michaisha inonzi saizvozvo mukwasha ndatorakamba kanonzi vogarira vana changopfurwa iri kupisa. A brand new release. Kwanza meno kuti mukuchina madzimai era kutsvoda mudzimba umo. Mwana majeji muri kuita sei kwana jeji sei muri kutsvoda madzimai mudzimba umo. Iwa. Mambo katsoka tsaka kubva kuna mukoma opia sofa sanja motani wesungano express. Madzimai mazhinji ngogarira vana. Rudo rwakapera kare kare. Mukoma Jimmy Chimombe wakazoimba kunzanza ndaifunga kuti tigere takaramara kare kare. A brand new release. Why do you
nyaya yandiri kutaura yatsviriridza thread iri pafacebook naikavamwanga kuti mushamararise kumuse kuitaura nyaya yacho pana pandari wakamba kanonzi mawere ikangoma John Fantastic mutoko ari kutaura nenyaya yemageyi kunzi pakadzenga pari kubvunzwa mwana kunzi ko iwewe ambi yako ndiani baba wako ndiani amai wacho ndiani saka it has developed into a debate vanhu vari kucontributa saka kana une zvauri kufunga kuti ungade kucontributa ipapo bata thread yacho iri kutsviriridza ndofunga nevanogadzira chirongwa chinonzi talking point chamunenge muri kunzwa every Thursday kubva na 6 p.m. chaona kuti tingakwanise kuita come out nesomething here out of this topic tomboisasika vana vezimbabwe mambofona tichinzwa maviews enyu asi pana patoramba takarekedzera ngoma zedu chirongwa chete kupuhwa nemafaro chete promotions vari pamwe chete www.somkito.com kukunzirei mhanzi dzevana zimbabwe pachena chikomana chinobuda ndepakwadza next station album rechitatu if I'm not mistaken album rakanzi saizvozvo mukwazha ndambuya ano mukwasha anga akabata gejo naye kati rima mukwasha ambuya vachingodetsera saizvozvo mukwasha like that mukwasha kuvhara zvedu nevanoda kuvhara chikomana obvious mutani akatunamira vakomana vesungano express paalbum cheche inonzi saizvozvo mukwazha iri kuwanika pinda zvakupa www.somkito.com vari kufamba nemivari pamwe chete nemafaro chete promotions kunzai chirongwa chino huchi pasina nyuchi Release. ndapinda paubhom rakanzi zvinoyemurwa rine 4 tracks chete
kubva kune chikomana inosende Mchitu uko murakanzwa kawimbisa Broadcasting from DC Studios on Visions FM.
uzotamba yaunoda hama dzose dzakakomeya chiuya tigarisane Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Mundariro mkoma Innocent Mujitu mazuva anaya wakurowa kwa Mutori Express nechikomana Energy Mutori atobonga pamwe tofunga ungari ngobatsirana sezvo vaimbe kuZimbabwe vari kupota vachingobatsirana vanokwenya tofambira pamberi ine ngoma madzibaba Shekede neSigma Boys ndaiti wakanaka mufesi ndikakutarisa so ndikakuona so zvito zvako ndaiti wakanaka ndingazoti waitondirongera mamhepo manje anzokatumira mamhepo ndokuti kaiti isimuke A brand new release. kari kubva paubva muzika dai ngazvityize 6 tracks madzibaba Shekede Sigma Boys daiti wakanaka una kumbonaka iwewe
kunyararira ndichifunga zvangu uchaona kuti ndakunyararira iwo kutondirongera moto. Kune vanhu vanodaro unomunyararira zvako soga muchiti pamwe ari kuona asi kutoona uni nyoro mumoto panopfungaira pane moto chiudziudzi. Ukaona zvakutsura akarara madedo samudherere anotemba spidi. Mainini muri kwereko mainini ndati sekeramramu. Tibude muZimbabwe tinoamba tiri muri Zimbabwe tindibhodha. Chirongwa tinoda kutenda shamwari dzatibata nhasi dzatakufamba nadzo kutanga muzora nhasi. Kubatika vari kubatika pa www.smkido.com. Vari pamwe chete mafaro chete promotions. Chirongwa huchipa zina nyuchi chospaka. Kuona mahodi unzishekende aone uga chinokutendai kutendeka muri kunzwa pachirongwa panapa kungopinda pa www.smkido.com munobva mazuwana kana madzishaya donedza imero tinomhanya nayo tobva tazokubatisa kuti aiwa sekamba kako kapo pane maspecial offer zvakare mhanzi dziri kwanika kusimudza vaimba Zimbabwe. Kubatike kuti website is artist lady kunyimbo yeZimbabwe takangozvabata tikati arume tikukurongerai zvakadai izvi unozoona sei katimbozvizama asi vazhinji vakungoti like sezvamunoita paFacebook pakangoita nyaya ungoti like usingamboziva kuti pataurwa kuti chii. Vazhinji vari kuzvifarira ende vari kutenda nekutenga kwamuri kuita mhanzi ndesisapota music industry nematisero. A brand new release. Tandara na sisi dadi kuchatu kuFacebook hanzi kuona mahobi hanzi mafara aone aimikaimi kono nyereko matsi kana kuda kupingirisha bovhu nekuti asikuona iwe makadiko Zimbabwe kukonzeresa jete kukonzeresa pavisions mavisionaries pavisual tombotambisa dumbo chete let's go nedumbo kutambisa dumbo chete. Brand new releases with Mafaro on Visions FM.
mupinda the new president of Sungura ndozvaanozvidedza chita maugome yake inonzi tiri kudanana chikomana chinonzi Dickens simba reshe Dickens magombe nezvichanaka express ukatora kama kanonzi zanda anokonzeresa akarohwa pamuchato arohwa Owen achiza nekekere vari vachatiswa kuna vamwe vanhu vanongosvika pane basa revanhu so watonga kuti kunyonganisa munengana zanda kapinzo nyaya zanda kuti kufamba sei. Brand new releases with Mafaro on Visions FM. Zanda nokonzeresa akadenzi Zanda akadenera mbuya mago unyuchi akavarumisa ninyuchi kusika pana varume varikuzwira doro kunyika maoko kuda kuvhundidzira kuona kuti pana anobhangaza here Zanda kuna vanhu vanenge ana Zanda vanongokonzeresa pane zvakanaka zviri kuitwa nevamwe. A brand new release. Album kune chikomana icho chiti album rakanzi tinodanana the new president of Sungura parachidikezi magombe nechikwati chake zvichakanaka express makomana kama kanonzi Zanda
vakabikira vaenzi nyama yembongoro vese vakapera ku nyaya yemahosmiti kai yakapenga vaenzi vakabikirwa nyama yembongoro. Ningafunze uzwangu latest yele. All right. Zimbabwe supporter was music industry mainjanja yemanzi vano vezimbabwe vawane kurarama. Say no to piracy, pasine piracy. Vanhu vakafufutirwa vabikirwa nyama yembongoro nazanda. Papa michecha yonziri kudanana simba rajema Dickens Makumbe. New president of Songora Music Zichanaka Express. Wakuti bata weza manamborazika muri pahuchi pasina nyuchi chamuri kupuwa nemafaro chete promotions wari pamwe chete ne www.ezomukito.com. Ziri kuwanika click of a button watu mune manzi dzako dziri kubisa ma latest gega. Visions FM. Wakatsitirwa nenyama yembongoro zanda ane mahwani zanda
zanda zire kuti munhu murume chete kana mukadzi anogona kuita zanda anongokonzeresa aubva murakatakura 6 tracks inonzi tiri kudanana kubva kune the new president of Sungura ndozvaanozvidedza achiita chikomana simba racho Dickens Makumbe nezvichanaka express retora zangu kanamba kanonzi zanda aimimimikaimi kuti zvityise todambura ngoma paofficial amavisionary kudaira kwangu kuti mukuitirwa zvakanaka zvenyu mese kwamuri muri kutapirirwa nengoma diaspora kuno UK neasi kwakatsamwa kune mhepo akati kwindi zvamunhu uyo anongonzi akangofinyama kumeso yekufinyama kumeso kuti kwindi chamukwindiri muareza wachishaya kuti chii ndo zvakaita konze nhasi ndosazvangwari pamabasa zvenyu muri kuitirwa zvakanaka chirongo kukunzira idzi changoburwa tiri kupisa uye maupcoming artists kubva pazimbabwe zabva zvaita nyore nekuti taane shamwari mukufamba ane baza vakomana ve www.smkito.com wangopinda ubva ibwana ipapo wangotora zako madzi yako otapirirwa wega anenge kuti ndipisire just direct him kuwebsite Brand new release. kupinda vanaita paubhama ikanzi tsimba chikomana Daki Douglas Chimbetu neorchestra dendera King Central Committee chikomana chamukomalan Chimbetu chiari kufamba zvake nechikwata mazuva ano dhedhi vakufamba nasulu saunyama seko uchidaro saunyama saunyama nokurongerera hondo mukati merima rikati nzonyaya yasaunyama A brand new release. saunyama nokusotera bomba uchifunga muri kufamba meze yakakwisira chitsinga uchayeuka iri mazuva ayo chinzwa unzi munhu angogamina unzi akatsika pamararano uchayeuka here kuti painzi pamararano apafambwe mararano kureva kuti panosangana nzira anzi aikona kufamba nepamararano paiti ukasvika panosangana road wainyenyeredza nzira unodziva nzira dzedu dzokumusha dzedzi
Jackie Chimbetu, Douglas Chimbetu. And then the music will never fall down. It will never disappear. A brand new release. As of next week, full time ku chat room. Sawa nikipa Facebook pa pedapa. Kama nubese mandiri kutaura nawo zangwa Facebook ede Visions FM radio. Unaona kuti mpinde ku chat room ndo batenge tichitana ikokoko. Saka chifano gare maka register mazita yenye kuti muzoita poda muchita tune in ku chat room kwedu. Tandara zediko kuna tumwe timudhori tinorwa pidi gorwa enda. Anotamba kaisa musoro makumbo pasi makumbo mudenga. Kanotamba kakabata pasi neruko rumwe chete kachitenderera kunge vhiri kudai izvi. Vakasvedana saunyama. Aine ndaita nhamo nasaunyama inini. Tikamutarisa sotosekererana angotarisa ugo chachimwe chipuka. Munhu anodya sauti anonetsa. Aikona kudya sauti. Sauti ndiri kukonzeresa kuti unetse. Amunhu kana anetsa bata munhu. Fortunate chinyama nzere kanimbosumuka nimbonoedza stress panapa. Ewa usaita stress nepenyuro iripo ka, usaita stress nepenyuro iripo. Ishola pa visionaries, mbichana zedu zinosvika. Musazoti mushamararana kukudzai next week. Some of the drivers are very rough. What a rough yakuseka, but a rough ya wrong. What a wrong yakudeva, as a wrong ya mistake. Not the steak ya nyama, as a steak ya shit. Not the shit ya kufuka, as a shit ya bed. Not the bed ya kulala, as a bed ya bed. Yeah! Fuck this out. Brand new release. Kupinda kwanaita mabhomi chai inonzi munhu wese madamburo. Sokona kuimba mukoma kapfupi Freddy Mwanjalima ndi orchestra ndozo. Tinotumira shoko nekuimba. Tinotumira shoko nekushambadza ndosaka tiripo washamarari. Tinotumira shoko
vachitati hey anopenga ini ndakangofana newachi kana yakafa iri kumadziro yakafa iri pana 12 o'clock yapa iri pana 12 o'clock pane nguwa yaichazoita correct nguwa dzese dzasvika pana 12 o'clock inenge yacorrect saka nditererei turning lights kurakidza kuti uri kutena iyambiro iri kupiwa kuna vatyairi kuZimbabwe kana imo muno majo nekuti maakzenda anyanyisa unoona anzi traffic light unhu ari kupinda rakanzi go rakanzi red naikare rakunzi stop ndopa ari kupinda chenjera kuti muchatukwa navanhu meri kutuka kwajo aime anzizoni egiti nembwa vakazinga vari kutambara vari kutandara zvavo kitsi imbwa ataura zvikanzi shamwari ini ndatambura nevanhu maniwe vanhu vese vanongoti vakangotukana kana kuti ona mukomana one day zvakanaka izvi mawiriranaga matorana maenda makuda kufara farai muchiziwa mind your body saka imbwa akanga ari kukomberana kuna kitsi zikanzi kitsi ini ndaneta nevanhu vanhu vese zvavanongotukana zvezvinongonzi aiwa imbwa yemunhu iyi imbwa yemunhu saka nakadzi saka uda kuti ndidiko shamwari zikanzi mheno ndanga ndotongotiwo pamwe ndipowo zano zikanzi nakadzi aiwa siyana navo imbwa dzevanhu mahwani tikaita seiko zvedu tinotumira soko tinotumira mavharo nekushamarara pavisual amavisionaries akandarovera mukoma wangu Semo vari paSouthampton
kanzi kanonditira zvakanaka nonzo kutefenyudzwa pasi petsoka ndikwanisa ngozotama nekuti ndinenge ndine varidzi vebasa muofisi. Enjoy this one mukoma semo kambo karubva paabhamu chaiche inonzi munhu wese madamburo mukoma Freddy Kapupe imajarima. When you're driving, drive globally. When you want to overtake, just look. Kutukumbira kuna oncoming traffic here. Paka no turning right. Kutare kuna chula azi kutuda ku overtake. Kuti kutazi vura mapombi. Akomana. Chenjera kuti mukaura wani. Muchai kusira matukwa ne wani. Kuzi. Imi muri mukombi momo mukaramba makanyarara mukafa musacheme uzai munhu yako man. Vanzi vanhu vari mukombi mukafa musacheme hameno zvenyu kurekedza kuudza driver ari kudriva zvisina kunaka mukafa musacheme. Mukoma Kapfupi totumira soko nekuimba. Tererai vatyairi kuno vari kutyaira muZimbabwe right now as we speak. Makapinda kukambaga nekuti visual inobatika pese iPhone pako ingodownloada app revisions FM unofamba nesimuhomwe ausare pamavharo album riri kuwanika pa www.ezomkido.com vari kutipa chirongwa pamwe chete nomafaro chete promotions manje dzese dzamanzwa mukati mezuva ranhasi ndo padziri kuwanika nekuimba ane nzeve anzwa amene akaisa zimuti munzeve amene mhuri yeZimbabwe angari mavharo kuti tatandara inini nhasi ndochiti mwari kuitire zvakanaka. Broadcasting is crossing over to Ohio, Cincinnati. Kona Sam Toko, Mantau will be taking over. Turamba takatsikira nepenyuro vandatandara navo vese kuchat room pa Facebook. Thank you very much. Ndichakutaurai zvangu mese namazita enyu nekuti ndingazotaura vamwe ndikavasiya zvikakonzeresa. Thank you very much for supporting. Vantu dzese dzemazuwana pa www.ezomkido.com vari kufamba nemafaro chete promotions. Ndatenda zvangu mwari wenyasha akuitire zvakanaka. Tosangana next week. I hope next week ndaita full back to normal nekuti ndakarohwa neflu ndakanaiwa nesnow mani ndichienda kubasa. Bye bye mese. Mwari akuitire zvakanaka. Ndatenda zvangu ndokusiyai muna mukoma Tuku Mbodza. Album yavo isaizva ichitangopurwa zvakare. Album ikanzi Sara Woga. God bless you all. Ndatenda zvangu. Mantau, it's all yours. Thank you so much.